Teach MTV inokupa inyaya dzakasiyana-siyana dzinoitika mumatunhu atigere neakatikomberedza, dzinotyisa, dzinofundutsa, dzinokatyamadza pamwe chete nedzinosetsa. Kuti musarasikirwe nenyaya idzi, munoenda pa YouTube channel yedu Teach MTV, mondo subscribe ipapo, musakanganwe kulaika pamwe chete nekushare, musazokoshiwe kupfanya kabhatani ako ndokabheroka kuitira patinokanda chinopisa. Munoyeuchidzwa Teach MTV, tinodzifambira. Mwana wa February muna 2018 yana akapinda munda ashanda munda nyaya ndovaenda kwa Rachief mangu vatanoripoda nyaya ndovaitonga yatonga kudaro ishe chamakati akatinyoresa matongo ndiana ari kutora munda wani waduri nechisimba. Tabva ikoko then muna December muna November akashanda obateka uswa mumunda mangu imo acheka munda ripota kuno kati nomunhu uya ari kuramba achita sei achingoshanda mumunda medu. Tsamba yakabva kwaishe mangu takabva munhu ari kutora munda nechisimba. Munda ari kutora munda 2 pane munda waduri nemunda wamachingura. Machingura ndatine mugana sari kutora munda wamachingura nemunda waduri kwesi one time usanga yakutonya yaikatoja takaenda kwachesamanga wakati kudii nenyaya yenyu Yeminda haina kupera. Inini ndakaramba kutongere mandita hazvisi zvoba wanga wangotonga kuti takangosvika zisembeiyo zvikai mutange uyu handepo tiri mama wakashandinda umira matita wengu takasvika paMutasa
tobva tataurirwa kuzi uyu utiri kurima munda wangu ini ndichibva ndaramba kuti handisi kurima munda wemunhu matongo panzvimbo pedu patone matongo acho haina kupera ini pandandodii kana muti haina kupera haina kupiwa judgment here hapana mutongo wakapiwa haina kupiwa judgment saka paakati munda wauyu haisi judgment hawana kuita judgment painini handina kumbozwa nyaya yakebo mati imimi wakati tichingosvika aibva ati munda ndiyo judgment mati takasvika tiri kuda kutanga kuzi munda saka ndakaramba kuti ini ndiri munhu wemukadzi handisi inini kuti ndiusenza mumunda imo ndiri munhu wemukadzi murume ndinaye hamutongi inini ba mungotonga baba inini ndiri kugara chete saka imimi kana maiziva kuti baba ndo vanotongwa mama aenda kuti wakazisa zita rangu wakaisa zita rangu zita renyu rakaiswa nekuti ndini mama kucheka munda maida kuti paiswe zita rababa sei baba anga asi kucheka munda aiwa ndandiusenza zvandiri munda mababa munda mababa asi anga ari kucheka ndimi saka akabatwa nemhosva yekucheka ndimi ndizvo ndindandiucheka ndiusenza mumunda mangu ndeve murume wenyu asi anga ari kucheka mumunda memurume wake ndimi saka akabva abatwa nemhosva yekucheka mumunda memurume wake ndimi hausakambodziwevo mirai imi kana muruziva kuti munda hausi wenyu ndeve murume saka hamumiri pamberi pedare pamuchitaura nezvemunda maifanonga makangoramba from the word go kuti baba muridzi wemunda ngaauye amire pamberi pedare achiita sei achitaura nenyaya yemunda because imimi musazoende kuhwandaba mukoti kuti inini ndikurima munda wababa aiwa because nyaya irimo mudare iri kunzi munda wamuri kushanda iwo wamuri kuti ndewa baba wenyu hausi wemurume wenyu ndo nyaya iri kudaro ndewa baba ndosano imimi handi mutaura ndewa baba baba ndiye anotaura kuti ndewani wobva apruva munda ndewani ndewake handizo uripi baba wacho uri muno ngauyezve baba saka iye uri baba ndiye muridzi wemusha uri wayakotongerwa musha ngewakadzi sei ngauya uri munhu hake babo makati ndivo vadiyosumba chirombo makaenda here kudare kwachisamanga kudare kwachisamanga ndakaenda zvikanzi kudareko kudare ndakada kuti ndipindure zvikanzi pasaboni hapana zita rako wakanyoswa zita reko okay saka akazi mukadzi ngapedze nyaya yake dzake nekuti ndiye akaite zita rake ndiangade zita rake asi zvekuti zita remukadzi ndiyendeipo baba inyaya yekuti mukadzi ndiye akabatwa ari kusenza munda musiri make ndosaka zita remukadzi rangari zvinhu zvakandoitika zvekundoti iwe wakanga wadoti pese madare iwe autokwana kuita fu paunyoswa zita remukadzi saka inini kuno kundakazati ndiita tikati nyaya munda uyo hauzi vemukadzi vamutange wangu zita renyu baba ndiani richard museko imimi zvomakwana mukadzi ari kusungwa achitaura kusarime munda menyinu wamamuti arime imimi makabva madini ndakauya kuno kutomanga makamangara ndimi makamangara nyaya iyi haikona iyo ndeyakamangarirwa mukadzi inini yangu iripo ipo papo nesamo rangu riripo yese munda musemunda right ava maakushandisana ungwaru manje ikaunda yakurwira ati isusu tiri kuti chekutanga handiti ndikuda judgment yekwasamanga kuti samanga akati chii because akapiwa peace order ndidiana mseko peace order yanga iri based on what major street akaona chii kuti azokwanise kupa peace order in favor yeuyu zvakaitika mirai ndo ndikudagadza kuti ndikubatsirei major street haapi peace order ba asina kutanga aona
mapepa anopruvha kuti zveshuwa uyu haabvumirwi kungasvika munda. Saka chinorakidza kuti munhu haabvumirwi kungasvika munda ijudgment yakapiwa naishe Samanga. Saka imimi zvamunofanira kunga maita manje, maifanira kunga maita sei? Makaita appeal against decision yakapiwa nani? Naishe Samanga. Pamunoita appeal, munoita appeal kupi? Kuno. But then hamuiti appeal anditi asi mato violator peace order kudhara yamakapiwa. Hamuri musanyanywe zokutaura. Hamuapili ba maviolator kare peace order. Because peace order yakapiwa musati madini, musati maapila. So which means kuti chinhu chiri kubata izvo zvizvi ichi peace order. Andizvo. Saka imimi peace order ndiyo yamunoteedzera. Pamusoro changa. Pamusoro changa. Kubatsirai handizve nharo bai, asi ndezvokuvabatsirana. Handizvo musaite nharo ba, because makaripota peace order iyi ndeyemusi wa 2 December 2019. Imi makaripota rini kuno? Atao takaripota kunokuba. Takaripota kwa mambo achiri nyaya iyi. Ndipo kanzi kwa makairipota ikoko kuna mambo akariko before. Judgment yacho yakanzi chii? Judgment yakanga yaitwa manje, ndipo ndandipenditawo. Yakanga yazi izvo tatora pana patutuma munhu ari kuya kuzoona pazviro pachapo murukanira. Nechokwadi munhu akauya. Auya munhu udaro akataura pandiri noti ndipe $100 ndikupe munhu ndakati handibhadhari iyi. $100. $100 ndite sei? Ndikupe munhu. Ndikupe munhu? Iwoyu Royd. Ndiani munhu iye? Royd Samanga. Akati ndipe chii? $100. Ndikupe chii? Ndikupe munhu iwo. Asi ndiye Royd akasima kutumwa namambo. Hatizvizivi. Mambo ari kuno. Anotuma munhu wake anouya achiita inspection. Lloyd ndishe wenzvimbo iyoyo anoti panoitwa inspection, sezvo akanga angopa judgment anofanira kunge aripo zvinhu zvichitwa aripo, asi haana chekutoita ipa because nyaya yakapfuura pari pana Lloyd yakandopfuura. Ende chimwe chiripo futika chiri kundinetsa panyaya iyi ndeyekuti nyaya iyi kana mama akabva kwamambo yakazodzoka kuna Lloyd sei, because nyaya hadzibvi kumusoro dzidzika pasi, dzinobva pasi dzichikwira kumusoro. Ndo zvakatotishupawo ndinoti kana kwasabhuku tatotofunza kuti sabhuku ndeuti ndiaende mawitness ndiarozwa mitunhu yake kuti akadaidzwa kwasabhuku. Sabhuku aripo kumawitness aripo kumamishoko ari kutoti izvo auya Lloyd handiti akauya ega here kana kuti mambo zvakataura kutumira munhu, mambo akatumira munhu. Mambo anomboona munhu anotumira munhu. So which means kuti nyaya yedu yakangomirira ndokuti hakuna munhu atati auya kuona munhu. Ichokwadi. Ndizvo. Saka iwewe shamwari ndokuda judgment iri maiona here? Ndokuda judgment iyo so that tiite determination yenyaya. Judgment ndakauya pandakazoripota ndakati uyu wakagarapo akati notunza tinyore ripota then inosara kuno kuita musono sandakasiya. But iwewe kwaSamanga makaenda rini? Ndakaenda nyaya yakatumwa muna 2019 but ndobva watanga uchipinda mutotsvaka peace order wanga kuramba chingodzoka munda atukuruvira munda wadonini munda machingura anigona zoti ana machingura zekuti wana machingura shumba wasingidza kwakotsaningoro nyaya yakangofana kunda nyaya ingori changa ndonyaya iwe taura zvako. Iwe uri ndizvo hautauri zvamachingura. ndizvo Machingura anotaura zvako. Iwe utaura zvako. Zvokuti ukatanga kutaura kuti daidzai nhingi ndozvamakarana munhu ukazuu nomuzve munditauriri paka. Anyang ndio mamirekera changa mbiri. No, ini chandove ndozva procedure ndokubatsira neprocedure. Ndizvo. Chamunokanganisa procedure. Andi chandikuziva ndechekuti kuti peace order izobude pane judgment. Ndizvo judgment yakupinda. Ndosaka ndoti judgment yanaduriro. Tarisai.
judgment iyoyo handiti ndiyo yakaita kuti peace order magistrate azokwanisa kugranda chii peace order. Asiwo kana papiwa peace order awa imimi mbuya imimi nasekuru ndiri kuti kana paiswa peace order namagistrate hamuchabvumidzwa kupinda munda imomo because mukapinda munda imomo munosungwa. Munonzwa? Saka kana makuramba muri kupinda munda imomo munosungwa because nyaya yenyu hamuna kuzoita sei, hamuna kuapila apa. Zvinoitika nyaya kana maapila nyaya handiti it means kuti judgment yakapiwa kulower court inosuspendwa kusvikira appeal yenyu yaita sei yanzwika. Munozwa zvandinoreva kuti musati maita appeal it means kuti judgment yakapiwa nelower court is binding, ndiyo inenge itoripo and hamuichinjiyo kusvika mazoita appeal. Kana maita appeal nyaya inokwanisa kunzi zvayakatongwa yakagonekwa kana kuti yakatadzikwa kana kuti ngaitango futi panyowani kana pasina paine zvaonekwa zvinomira zvakadii zvakanaka. Asi dambudziko renyu nderekuti one munokwanisa kutoita usungwa because makaenda kuviolate chii peace order. Munoita maka violate chii peace order. Peace order iri kutaura kuti hamusi kubvumidzwa ba kuti mumbopinde mumunda imomo handiti maizopinda munda chete judgment yauya kubva kuno nyaya yenyu yapinda mudare ndo pamunozoti aiwa nyaya yenyu judgment yakapiwa nelower court yaoverturn maiwina handiti because mukatanga kupinda munda yemunga mazvidza dare miraimbe iconduct of court mazvidza majesty akapa chii peace order mazvidza kuti ishe akapa chii mutombo wekuti munda usiri wani titesa ndisi ini chandinoza kuda kubatsira ichi mutemo kuti musaoneke muri wrong side yemutemo because munooneka mati izvi uyu kana aine peace order ane simba rekukusungisa ini kuenda kuti wanauya mapinda zvekubuda munouya muchisungwa because mune mazvidza chii data munozwa iri ngataura iti zvekuda nyaya yakaita 2019 taenda kwashi ibva yatadza kuita zvakanaka-naka ndibva ndati inini ndipei tsamba kutonga kumaita panapa hatisi kwakusaurirana neni vandiende kwaMutasa inini apo ndiri kuti ndipei tsamba wakaramba loiti hatikupii tsamba ba ndobva ndauya kwashi kwamambo kekutanga ndibva ndapiwa samonisi rangu ndofunga ndakaenda riri kuno 2019 ndapiwa samonisi rangu kuti ndiende naro kopa iwowa ndakuwapa iwowa samonisi rangu wakaramba kuti hatitambirika tsamba kakoba ngoti tapiwa kare munda tapiwa kare munda tikati munda here kana kuti iyadi ndopandaigara kusvika unawangu 9 ndopandaigara saka hausi munda apa zvikazisi tiri kutonga nezviri pai kuti uyu wanyoresa kuti munda ndikati aiwa hausi munda apa iyadi yangu uku kune danga ndida kutora machingura ubva aburange pakati uyu ndida bvatora mumatongo macho mondaigara pachoko pane zvidhina nei ndipo ada kutora uyu machingura ada kutora kune kwaigara danga ndibva ndasvika somoni uyu akaramba samanisina machingura kuti hatitambirika tsamba kako wakaramba samanisi abva kuna mama ehe ndikati ndizveni sei makapiwa samanisi iripo samanisi ndakauyana sei imi makapiwa samanisi namama kuti muende senini aiwa ndakaisa kwasabhu aiwa mambo haapi mumhangari samoni munosungisa komba musungwa munorwisana mapurisa atinawa saka ndiri kutaura maitire ndakaita saka ndiyo ndiri mutsanangu saka uyu akazotomwa nebhosva yari kwamambo yekuti aramba samanisi hawana kuuya vandakauya kairi kwamambo havana kuuya zvikuwa samanisi hawana kurwana havana kuuya zvikuwa samanisi hawana kurwana handisi kuzwa hayi samanisi hawana kuriona saka wasina kuya kudare wakaramba aiwazve imi mhandi inotaura takaramba mupurisa wamambo
Right. Ndati imimi hamuna kodzero yokubata samanisi, kutora samanisi. Because muri complained. Hambi samanisi no responded. Azviti iye nyakutokupa iye kuti munope musungwa ndiyo kutokanganisa number 1. Because panopiwa masamoni ya munhu panopiwa samoni anosiya mari kudai yetransport yemupurisa wamambo wekuti anope munhu yeye musungwa samanisi. Munonzwa? Saka imi mama kuzopiwa samanisi munope musungwa. Mina ndikubatsire nevamwe wakagara uko. Kuti wewe kana mangara nyaya yako watopedza. Zvichaitika zvesamanisi zvisaenda sei kubva kupi hazvinei newe. Iwe unongouya kudari musi wanzuye kusi kudari chete kuhora kuti makaisa samanisi dai makarohwa mbama, dai makarohwa mbama mamuda kuzomagara musiri chii. Musatore imwe mitemo kuisa mumako enyu. Handina uziva. Ndosati kuti usaziva iko ndokuda kutigadzisa kuti hamuna kuziva asi zvakashata. Saka zvatakuita nyaya it means kuti nyaya yenyu ndatozwa pane kaishe element corruption, pane ka element kechi kakawanda. Aichitomira zvese zvatisine nakubuya. Nyaya yakuda kuti tiita ndizvipai panyowani. Inspection before musi wafora. Chimwe chandinoda kutaura ndechekuti to avoid corruption vanhu vanofanira kuenda pamberi kana takunyaya taura nyaya dzekuita sei dzekulimita kana kuti avoida corruption at all cost. Inyaya dzekuti imimi vanhu ndimi munofanira kutanga kuti zvinhu izvo zvisaite sei zvisaitike. Kana wakomana vachiuya kuinspectiona wakakuti tipei mari yamusingazwisisi ndifonerei. Musafire musaga. Zvinoitika zvakawanda zvikuitika kunana Hondo valley zvikuitika kupi pese pese. Munoti aware. Pamwe pacho ndozozwa kuti pane pakati pakazoburiswa $50 yakandakazobudisa $100 ndakazobudisa yechi. Mudare munomu kana vanhu vanokuya kuinspection vanobhadhara mari yepublic transport. Ndo yamunobhadhara kuti vanhu vazouye vaite inspection kunzvimbo yamuri. Hamubhadhari mari yekurota kwemunhu ba. Munhu akandoda $100 mutobudisa $100. No, dare rine mutemo watotedzera rine mafigures anoti anotenderwa. Mafigures amuri kuzwa ari kutaura amuri kubhadhara. Ndiri muri kutanga kuaida corruption. Imimi wangu. Ukawana wanzi bhadhara mari yausinganzwisisi, phone me. Tikwirana ndiri? Someone kana chinzi riri kuuya kuHondo Valley, imari yetransport kuenda kuHondo Valley. Imari yakati bhazi kuenda nekudzoka imari yakati plus $2 yelunch yemunhu iyoyo ndio mari yamunobhadhara. Izvo makutanga kuti mutana akazokupe muda bhadhara $100 bhadhara chakati ayo nyaya dzakadaro hamuzotauri nhasi because makutaura nhasi nekuti loidhaka papachigaro ndakaramba ndosaka kutaura kuti izvo ndezvo ndozvatisingadi vanhu vanoita aid corruption no. Mukaona munhu ari corrupt mudare muno mutitaurirei. Hatina munhu tombohesiteta kumubvisa paari tichimukanda because hatidi bakuwa associated nechinhu chinoti corruption. Titesa handiti nyaya yenyu ine corruption mukati and I don't like that. Nyaya yenyu iyi ine corruption mukati because mungedza mutaura kudare ramakaenda you are not in agreement kuzoenda kumaitawo kuzvese hapana pauratidza pana agreement. Muruti dara rina kupera asungwa ni judgment. What does that mean? Judgment yacho uyu zari kutaura nyaya iyi uya ngazi mukati penyaya mami namai wacho mayonga usika pakushaya Chama nyara nyara. Saka ini ndakazvakodi kota kuno kuti anoziva nenyaya yemagariro pamusha pedu ndini baba wepo.
wakomana that inspection before so 4 dzika iko ndiri kubva pano kuti ari involved abandiani machingura against me futi ari kumachingura mbuya mati mimi mudando wemurume mushango wemurume nyarara ura mati pakatauka utotonga murume kenyo aka keko wakazwa unotonga warume garai pasi dzika garai pasi hamuri kuende hatidaunhu vanoita tumabehaviour tuchikadzokada matirakidza mumba kwenyu magariro amunoita wrong. Kana baba ari iye aripo ndiye munhu wemusha regai ataure pasi munzwisano kutaura ndibatsiwa notobva mada kuti baba nyara nditaure tonga yekumusha kwenyu ndikwamuri tete umu muri muroora right machingura ari right nyaya yenyu yakafanana hazvibatsiri kuti titange kuti tozotanga kudaidza futi totaura nyaya imwe chete because mugano wenyu imwe chete saka inspection iri kuuya chive mabatanidza yani yamachingura naduri munhu inspection dzobva dzadzoka nyaya idzodzo musi wa 4 saka inspection mazoa musi wa 4 dzobva dzadzoka ndipe judgment iyo Lloyd Diana ndimi kambuya ndiyo judgment yakaptiwa yakanzidekedza yekuti mamunda usoi makapira here against this judgment akazapira ndine samoni ndosaka ndikutaura ndoda kuti ndikubatsire mutemo kuti mutemo wandikuzokubatsira ndekuti decision yakapiwa judgment kana musina kuapira against this judgment it means the decision yakapiwa iyoyo whether muri kuida kana hamusi kuida is binding chinhu ichi chinobviswa chete kana maapila andingamona ndotaura because we are talking of 2019 and yakapiwa musi wa 30 November 2019 kuapila kune time limit kako haungoapili pawazofunga you're supposed to appeal within 21 days after that kana matotadza judgment nyamukwa majesty kana udai you apply for condonation chinoita kusaziwa kuri mwana kusaziwa ndosakuti kusaziwa kufa right so tikudzika ikoko wakomana before 4 mudzoka musi wa 4 tomba judgment ndokuti andati wakomana ava endai kuinspection before musi wa 4 and so that musi wa 4 yes so that musi wa 4 patine dare tobva tatopedza nyaya patatopa judgment and then chanduda musi wacho iwowo pakurudzika Lloyd atisuda hasipo aapo echisamanga ngava aripo sabhuku wacho wenzvimbo iyo ngava aripo maneighbors eipapo ngava aripo because pane issue yematongo ikutaura pane issue yematongo yandanzwa we want to know kuti matongo iwawo avo vakazopiwa sei kumatongo asiri ari nemakuwana mbuyadashai no izvo ndatozvizwera ndati ndira kunzwa nyaya yematongo aya nekuaona kuti muri kunoaona here toziva kuti Lloyd kuti azope munhu pamatongo emunhu zvazvaita sei handisozabvunza muzoba ndati chinhu chabuda kuti chandida kunzwisisa nekuzoona kuti hawanoone kuti zvakafamba sei endai toonana muswafo next case saka yamachingura there's no need yekuchamira enda kupeni